kumhanya ramlanga bandiye chete mumwe munhu kwatiri kumhanya naye hakuna rimwe zita ratiri kumhanya naro rinodarika ramlanga apo naizvozvo tinogona kunge tauya tine pfungwa dzakasiyana siyana pane vamwe vanhu vatumwa kunze endai munoona kuti zvii zviri kuitwa chii chiri kuita endai munoona kana mauya munotoda kuti mubve pano mapfeka mweya wezanu pf kuziva kuti munhu wange anovhotera ndevamunanga apo sevechidiki tinoziva chairman venyu vataura kuti tine matambudziko akawanda atiinawo matambudziko aminawo taanzwa vataura chairman wenyu asi pane shoko randida kusiya tadyara kuno kumidlands rinoti hongu toda kuti tiende tino kumigoti tinochera sevechidiki tichipuwa makomba tichichera handindizvova asi pamberi rezanu pf pasi nemhereberi tinoenda kunochera sei ndoda kusiya ndakurudzira kuti musaende kumakomba zvisiri pamutemo vamunangagwa vari kuti kana musingazive vakasarudza isu sevatungamiriri venyu tinokudzidzisai tinokubatsirai kuti muite mapepa musaende kunotyora mutemo zanu pf haisi kuda zvevanhu vanotyora mutemo haisi kuda vanhu vanhu mayouth vanoenda kunobvinyabvura makomba evanhu vanoenda kunobvinya mabhemba vachirwisana nevamwe vanhu vamunangagwa vari kuti kwete tiripamwe chete tine zvirongwa zvataurwa nenyaya yeminda baba vamavhima oregominista vamavhima vari pakati pedu tiri kuda takakumbira chikumbiro chekuti vechidiki vawane minda ministiri yenyu yechisenza vamwe chete neministry of agriculture ndakataura naminister of agriculture nezuro vakaditi vachakurukura nemi kuti muzame kuti kana pachiwanikowo minda anoenda kune vechidiki iende kune vechidiki ichienda zviri pamutemo zvisina kubinyapfura saka toda kutendai kana maakuita zvamunenge muchiita mekaishuwa kuti zviri kuitwa provhinsi yese ichibhalansa pasina kurwisana kwouya tine nyaya yakakosha tine vana vechidiki vakabva kupinda vakabva kuwina musarudzo mamp vakabva kuwina vari pakati pedu here pane makanzera vambotaurwa mazita vaya varipo here